Kwazivai mhuri yeZimbabwe, tadzoka zvekare nema-updates atinogara takakubatirai pachannel yenyu yenyaya Vision nguva nenguva. Nhasi kune musangano weSADC uri kuda kuitwa munyika yeZimbabwe. So pari zvino tiri kutambira mashoko ekuti President of Tanzania and Chairperson of the SADC organ on politics, defense and security, Her Excellency Samia Suluhu Hassan has arrived in Harare ahead of the SADC Extraordinary Summit. Vapindira paZimbabwe iko zvinezvi vatogamuchirwa kuairport, vatomo munyika yeZimbabwe kuti vakwanise kuzoatenda musangano uyo uruda kuitwa unova musangano weSADC Summit, kuti vaone kuti vangaita sei pazvinhu zviri kuitika kunyika yeDRC. Nyika yeDRC ndiko kuri kuitika nyonganyonga dzakasiyana siyana. Makaona South African President Cyril Ramaphosa vachibuda vachidzorerana mashoko naPresident wekuRwanda. Nyaya idzodzo ndo nyaya dziri kuda kuti vambogara pasi vaone kuti vatsvage kuwana runyararo pamusoro penyaya iyoyi. So pari zvino ndo update yatinayo yetinoda kukuzivisai kuti President weTanzania apinda munyika yeZimbabwe. Pari zvino rambai zvenyu muripo, mongosiya malaika, ticharamba tichikupai tichikuzivisai kuti ndanani vachange vauya ende ndanani vari kuzoatenda musangano iwoyo, ende musangano iwoyo wacho uchange uchizotaurwa nezvei.